Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Muri kuteerera chirongwa chino muri kupi? Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika kumabasa kuri sei? Tadzoka zvekare kuti tinge tichikupakurirai zvimwe zvirongwa. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: zvakangoma hazvo vedwe. Akomanaka pandakatumidzirwa message iyi ndakatoshamisika. Yakabva kune vamwe vahanzvadzi vedu avo vari kuti vane testimony. Ndakafara ndichiti itestimony kwayo, but hii zvakangoma hazvo vedwe. Ndakei ndikuverengerei testimony yavo. Ndainge ndisingatorizivi kuti varoyi vatoriwo nenguva yekuti pavanosangana vachiita mameeting hanzi vanotopawo kutotenda kuna Mwari kwavo nekutotendawo mashave avo ehuroyi. Zvakaoma. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Zita rangu ndinonzi Mai Ruvimbo, uye zvekare ndinogara kuno kumarondera. Mai Ruvimbo sandiro zita rangu, asi izita randangozvipawo. Saka iyi ndiyo nyaya yangu. Ndinomboti dzimwe nguva kana ndakagarwa nemhepo yacho iyo yakasundidzirwa pandiri neuyo ainge ambori muvakidzani wedu. Mhepo iyi yakasundidzirwa pandiri apo patainge tichishanda pane rimwe prazi rainzi prazi rekwaBen Mapranga. Saka tichishandapo paprazi ipapo, vabereki vangu ivo vakazotanga kunetsana neumwe mundara uyu ainge achibva kuMozambique. Vaida kumudzingisa nekuti vainge vachida kuti sekuru hanzvadzi yaamai vange vachiuya kuzoshandawo paprazi pavainge vachishanda. Zvino murungu akabva achizoti vanhu ndinavo vakakwana. Saka baba vakabva vachizotanga kumiramira vachida kuti mundara iyeye ange achizodzingwa basa. Mundara uyu chavainge vasina kuziva ndechekuti ainge aine mishonga yaainge akabata. Saka pavakaramba vachinetsana ndo paakanosimudza mhepo. Mhepo iyi yakazouya ikazogara pandiri. Ainge achida kuti mhepo iyoyo inge ichizondiuraya, asi mhepo yakati yagara pamafudzi angu ikabva yachizondifarira. Ndiko kuzototanga kuroya kwandakaita, but handina kungotanga kuroya nezuva rimwe chete. Ndakazotanga kutemererwawo nyora nevaroyi vakasiyana siyana, because mhepo iyoyo inoti kana uri panzvimbo paunenge uri inenge ichikonekta nevamwe varoyi. Vobva vatozviziva kuti pane umwe muroyi asati ava nesimba watiri kufanira kuti tinge tichizotemerera nyora dzehuroyi. Saka ndo kuroyawo kwangu kwandakatanga kuita nekugarwa kwandakaitwa neshavi rehuroyi. Saka ndinoti kana rakandigara shavi iroro ndinokwanisa kutofara nekutopembera kuti ndakakwanisa kuroya mwana wangu, ndikamugona, ndikamuuraya, ndikamudya, sezvo ndainge ndakamuisa pachijana. Ndakamuisa mwana wangu pachijana ichiri nhumbu, asi ndakamutadza kuti ndinge ndichizomuroya kuzonosvika pandakazomugona apo paainge ava kuhurira murume wake. Ndipo pandakaona dhoo ravhurwa kuti ndige ndichikwanisa kuzopinda muupenyu hwake. Zvinondirwadza dzimwe nguva, asi kana ndakagarwa neshavi rehuroyi ndinototanga kutoseka zvekutoburitsa misodzi ndichimuseka kuti ndakakugona. Iko zvinozvi wangosara wangova rinda memo mwanangu, rinda riri kungokukurwa nemvura gore negore, nekuti hatina kana dombo ratakaisa parinda rake, ende handitodi kuti pange pachiiswa dombo parinda rake. Baba vake vainge vari mudzidzisi. Takasangana nababa vake vainge vagara vaine musikana wavo wavainge vachidanana naye. Handina kana kumbomunzwira tsitsi musikana iyeye. Ndakati murume uyu atova wangu, sezvo abata zamu rangu atova wangu. Takasangana
kuGT ndokwatakasangana, ndokubva achizouya pandainge ndiri neshamwari dzangu tichitotambawo ngoma dzainge dzichiridzwa, ndokubva achizonditora akaenda neni akandimanikidza akandibata achinditsvoda. Ndikati zvawatonditsvoda nekundibata zamu rangu zvinoreva kuti ndatova mukadzi wako. Akafungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichinyepa. Ndakabva ndachizoudza umwe uyo ainge ari mukuru wedu muvhileji imomo mandakakurira, ndikamuudza kuti ndainge ndava nemurume wandainge ndawana wandainge ndichida. Vakabva vachizondiratidza mumvura vakandiratidza kuti murume wangu wandichati Tawanda ainge aine musikana wake uyo waainge achidanana naye muHarare. Vakandiratidza chiso chake ndikaona kuti ainge akanaka kwazvo kutondidarika. Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizomuisa Tawanda pachijana, ndiko kuti vange vachikwanisa kuzondibatsira kuti ange achizondiroora. Musikana wacho ndakamuroya, ndaipota ndichimushanyira ndichizadza mhepo muchibereko make. Akaurawa nemhepo iyo yandaipota ndichienda neshamwari dzangu tichinopombera mhepo muchibereko make, ndokubva achizoshayika. Ndakazoroorwa nababa Ruvimbo, ndokubva ndachizobatira pamuviri. Ndabatira pamuviri pemwana wangu Ruvimbo. Ndakazviziva kuti ndaifanira kuti ndige ndichimuisa pachijana. Ndakamuisa pachijana ndisingazivi kuti ainge achazozvarwa aine mweya waMwari, mweya mutsvene uyo wainge uchazondidzivisa kuti ndige ndichizokwanisa kumudya. Ndaifanira kuti dai ndakamudya apo paainge achiri ne3 months, asi ndaiti kana ndakamutarisa aiti kana akasvinura akanditarisa ndainzwa ndichitsva muviri wangu wose. Pane pamwe pandakatombonzwa sekunge ganda rangu rainge richinamanuka apo pandaida kutoita wekutodzvinya nekuti ndainge ndichimukoniwa usiku. Ndaiti kana ndikamuka ndichimuka ndakagarwa neshavi rekuroya, ndaiti kana ndikada kumutsvaka kuti ndinge ndichienda naye tinge tichinomuuraya mwana wangu ndaimushaya. Ndaitsvaka pose mumawardrobe, mumakitchen unit, nepasi pemubhedha ndakagarwa neshavi, nepamusoro pemba chaipo ndichimushaya. Asi ndaingoti shavi iroro rikangonzi raenda, pandinenge ndadzoka mumba ndava kuda kuzvipfeka zvekare. Apa kuzvipfeka ndinoreva kuti pandinenge ndagarwa neshavi reuroyi ndinobuda mumutumbi mangu. Saka kana ndadzoka ndinozvipfeka semapfekero atinoita hembe, ndokupfekawo kwandinoita mutumbi wangu uyu. Then ndobva ndachizomuka. Saka ndaiti kana ndadzoka mumba parinenge rabva pandiri shavi ndopandaitoona kutoti aikaka koRuvimbo zvaakarara pasaidhi nababa vake, ende iye aitondiona kuti mama avo, but vana mama vava vaviri, vamwe mama vabuda muna mama. Ndo zvaaita apo paainge achiri mwana mudiki. Dzimwe nguva aikwanisa kutoudza kana baba vake achiti nezuro mama vakabuda muna mama. Saka baba vacho vainge vasingatonzwisisi kuti zvinorevei izvo zvainge zvichitaurwa nemwana, nekuti vainge vasina maziso emweya ainge akavhurika. Ndaimutadza, ndaimushaya usiku uye zvekare aindipisa. Zvino akazoti ava ne10 years ndakambopodza ndamuhwina mushure mekunge ndaenda naye kumusha kwainge kuine rufu rwainge rwaitika muraini. Saka ndakaudzwa nevamwe vangu kuti ndaifanira kuti ndige ndichiuya nemwana wangu, kunyangwe munhu uyo ainge afa. Ndainge ndisina chikonzero chekuti ndingazonzi ndingatosimuka kubva muHarare ndichitoti ndiri kutodzokera kumusha, because aigara muvhileji medu but aitogara kune mamwe maraini ekure nemuraini medu. Saka murume wangu akatomboti madii mazongoti patichaenda kumusha then mobva machizonobata maoko, but murume wangu ainge asingatozvizivi kuti kufa kwainge kwaita munhu iyeye akatofa, nekuti painge paine umwe muroyi uyo ainge akabva kuchiredzi ainzi ainge aine simba, ainge ari muvhileji medu. Akauyawo kuzoshanya achida kuona muroora wake, achida kumuedzawo masimba.
sezvo ainge ari munhu anonamata. Saka vamwe varoyi vekuvillage vakabva vachizoudza muroyi wekuchiredzi kuti painge paine umwe mwana uyo watainge tichida kuti tinge tichimudya, kumuisa mudura tinge tichizokwanisa kumudya gore rose, but tainge tiri kumukoniwa. Saka ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichiuya, ende vakabva vachizouraya munhu kuitira kuti ndige ndichikwanisa kuzosvika panzvimbo, nekuti parufu ndipo panowanzo kuitwa mameeting, ende parufu nepanovigwa munhu ndipo patinowana simba, nekuti mweya wedu unotiteverera unoshandidzana kwazvo nemweya werufu. Saka panonzi panenge pafiwa, varoyi hamuvashayi. Vamwe vanenge vachitochema kutodarika vamwe vose ndivo vanenge vatori varoyi, nekuti pakuchema ipo paya pane simba rinobuda mumunhu, nekuti shavi reuroyi iro rinowana simba nekuda kwekurwadziwa kunenge kuchiita vanhu avo vaunenge uchiroya. Paya paunenge uchichema uchidemba kuna Mwari, ndokusaka zvichinzi pachivanhu munhu haufaniri kuti unge uchichema kana uchisuma kumidzimu yako, nekuti paunochema uchiyeredza misodzi unenge uchipedza simba midzimu yako, uchipa simba isu, nekuti ndo panobva simba redu pakurwadzisa nekushungurudza mweya zvose nenyama. Saka ipapo takazoenda kurufu, taenda kurufu nemwana wangu, takamutadza mukomanachi, taimushaya mumba muzere vanhu, asi taimushaya. Akatorara pasaiti neni mukomanachi, takamushaya mwana tikazosiyana nazvo. Saka mwana wangu akakura ari mwana uya ainge achifarira kunamata sababa vake. Aigara akabata bhaibheri rake, aiti kana akapedza kuita homework obva atora bhaibheri rake. Ndaiti kana ndikazotora bhaibheri iroro ndikarirasa, aikwanisa uya mangwana achibva kuchikoro akabata bhaibheri, ndomubvunza kuti ko bhaibheri iroro wariwana kupi? Otondiudza kuti ticha vangu vandipa bhaibheri, tuya bhaibheri tudiki tweblue nditwo twaiwanzokupiwa kuchikoro mushure mekunge ndarasa rimwe bhaibheri kana kuriviga asingatozvizivi, asi aingowana umwe munhu aingomupa. Saka mwana wangu Ruvimbo aigara aine kamoto, kana zvikanzi munhu anenge aine mweya mutsvene uri paari. Mweya mutsvene wakangofanana neshavi rinodzika rinogara zvekare pamafudzi, asi iro nekuda kwekuti ishavi rinobva kuna Mwari rinokunda mashavi ose, rikadzika rinogara pamafudzi ako sezvinongoita mashavi ose, asi rinonogara zvekare nemumwoyo mako, uye zvekare rinosiya kamaki apa pahuma. Munhu anenge aine mweya mutsvene anenge aine kamaki pahuma. Dzimwe nguva kanenge kari kamaki kanenge kakaita kunge kadhoo kana kuti kamoto kanenge kachibvira. Izvi zvinongoonekwa nevanhu vanenge vaine maziso emweya. Saka kuti unge uchimubata munhu akadaro unonzwa kutsva. Saka mwana wangu aigara aine kamoto kainge kachibvira pahuma pake asingatozvizivi. Ndaiti kana ndikamutarisa ndainzwa ndichimuvenga, nekuti ndainge ndisingakwanisi kumubata. Saka mwana wangu akazoti akura, ndipo apo paakabva achizoroorwa. Mushure mekunge aroorwa mwana wangu, ndo pandakakwanisa kuwana mukana, because akazonoroorwa nemurume wake uyo ainge ari doctor. Saka murume wake ainge achiita zvemagirlfriends. Aiva nerimwe girlfriend rake rainge richigara kuMount Pleasant. Ndakabva ndachizotuma imwe nyoka yangu kuti inge ichienda kunogara kumba kwegirlfriend remukwasha wangu. Saka yakanogarako, yaitogara mumba ichigara muceiling. Ainge asingatozvizivi kuti ane nyoka inogara mumba make ichigara muceiling. Yaizoburuka usiku paanenge akarara. Saka nyoka yangu iyi itori nesikarudzi yakaenzana nechigunwe, but itori sikarudzi yemunhurume, ndiyo yandinoshandisa iyoyo. Saka yaibva yachizotanga kurara naye mukadzi iyeye. Saka yaiti kana
yasiya mbeu iyoyo yaigara muchibereko make yakachengetedzewa. Then mukuwasha wangu aizotiwo kana akauya akarara naye, mbeu iya yaizobuda ichinopinda musikarudzi yemurume wangu, izvo zvakazotanga kumushayisa simba. Zvose izvi takazviitirei? Takazviitira kuti marriage yemwana wangu inge ichisvika pakumurwadza, ange achizoshaya simba rekuti ange achinamata. Saka aiti kana akauya kwandiri ndaiseka kane ndoti, ruvimbo mwanangu. Saka iwe unoti murume wako nekukuhurira kwaari kuita unoti anokuda, iwe dai wazvitsvakira hako umwe munhu anokunyaradza, kana kuri kunzi unenge usingadi kuti unge uchisiyana nemurume wako, chitsvaka hako munhu anokunyaradza. Saka aitsamwa, aiti mama ndiri munhu anonamata. Ndobva ndaseka zvangu, ndobva ndati ko iyo minamato yako, kana muri vanhu vanonamata seiko muchizohurirwa? Tarirai muone kuti munongonamata asi muri kungohurirwa wani. Dai watsvaka munhu anokunyaradza nekuti uchafa neBP mwana wangu. Saka mashoko ose awa andainge ndichimuudza nekumufidha yainge iri mbeu yandainge ndakadyara mumwoyo make. Ndadyara mbeu iyoyo, ndairamba ndichiidiridzira. Hazvina kutora gore rimwe chete kuti mwana wangu ange achizosvika pakuita chikomba. Zvakamutorera makore. Mwana wangu akaita 10 years asingazivi chinonzi bonde kubva kumurume wake, agere nemurume, usiku achirara nemurume, asi vachiti kana vakada kuita bonde zvairamba. Zvinhu zvandaitoona ndaiseka zvangu, ndaiti paya pavanenge vava kuda kutanga kubatana ndaitonzwa munyama dzangu, nekutonzwa achitondibata mukuwasha, nekuti nyoka yangu yakazogumisidzira yazvipfekedza pamukuwasha wangu. Saka aiti kunyange akaenda kwaaenda achinorara neumwe mukadzi, aitoti achitobata mukadzi iye angava ari mazamu, minyatso yemizamu kusikarudzi, ainge achibata ini. Sezvo ndainge ndisina kamurume, ndiko kutorara kwandaitoitawo nemukuwasha wangu. Hausi mubobobo asi wakada kuita kunge mubobobo. Umwe munhu waunenge wakagadzira anenge achirara, angava achirara nemukadzi kwaanenge achirara nemukadzi, iwewe unenge uchitonakidzwa. Angava achirara nemurume kwaanenge achirara nemurume, iwewe uchitonakidzwa nezvinenge zvichiitika ikoko. Saka ndo zvainge zvichiitika. Ndaitotanga kutonzwa kuti ari kundibata, akabata mwana wangu chidya, ndaitonzwawo maoko ake achitofamba pachidya pangu. Then ndaibva ndachizoibata, ndaiibata zviya zvekuti anga achirwadziwa. Kana yarwadziwa inosvavazve, hapana paingazoda kuita basa kana kuitswinya, yobva yatorara zvayo, vobva vatadza kuita bonde. Akagara 10 years mwana wangu akavimbika pamurume wake, ndichingomufidha chete nemashoko until azotanga kupfimbwa nemuvakidzani. Apa murume wake zvisingaiti kudaro aingoenda chete kumahure achingonodyiwa mari. Ndichimubvunza kuti saka unofirei? Kunyange paakatanga kupfimbwa neumwe murume, ndaitonzwa achitotaura nemurume iyeye munzeve dzangu, sezvo mweya mutsvene maari wainge wava kuita uchidzikira, because ainge ava kugara achiona mavidheos mamwe aya evanhu vanenge vachiita zvisina basa, zvekare nekuzozvitambisa sikarudzi yake. Saka akatanga kudzikira muna Mwari, kunyange ainge achiri kunamata uye zvekare achiverenga bhaibheri, asi mweya mutsvene vainge vodzikira mumwoyo make. Akazotanga kudanana nemurume iyeye. Ndozuva ratainge takamirira takapembera. Handikanganwi zuva iroro ratakaziva kuti ainge abvuma chikomba chainge chagara chichimupfimba. Tainge takarimirira zuva iroro kwemakore 10. Wainge huri usiku patakasangana pakati peusiku tiri pasi perimwe zimusasa kwandainge ndichigara makore acho iwawo. Takapembera, tikafara, tikaita bonde
neuwandu hwedu, uye zvekare pane vamwe vakauya vakazopembera nesu tikatoita mabiko pakatourawa munhu nekuti tainge tamugona mwana wangu. Hazvina kutora nguva akazotanga kurwara mushure mekunge arara nemurume iyeye. Takabva tachizoisa chirwere cheHIV AIDS uye zvekare neTB, asi TB takaita yekuisa mumabhonzo ake. Haina kukwanisa kurapwa nana chiremba, ndo yakazomuuraya. Ndaitoenda kumba kwake ndikazogumisidzira ndazomutora semubereki wake. Aiti achirwara kudaro akati, ndiri kudawo mvura mama yekunwa. Mukomana shi ndaitora mvura, ndachera mvura kudaro ndotoisa mushonga mumvura imomo wainge wakaita hunye, waitondivava nekutondipisa nekundidya kana pandinenge ndichiuzanganisa ndichizouisa mumvura. Ndobva ndamupa, iye haana kana chaainge achimbonzwa. Saka akabva achizorumwa nenyoka, asi nyoka iyi yakamuruma yainge iri yevamwe gogo avo vainge vakarasikirwa nechikwambo chavo apo pavakambochitumidzira kwaari chikatsva nemoto. Saka vainge vaine garaji naye, ndokubva vachizondikumbira kuti vange vachizova vari ivo vanomupedzisa. Ndikati itai zvenyu zvamunoda gogo, ndokumuisa kwatakaita pachijana. Vedari ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Zvakangooma hazvo veduwe, ndainge ndisingatozvizivi kuti kunyangwe varoyi vatoriwo nematestimony kwavari. This is her own testimony. Vanotonzwa vachitofara kuti vakakwanisa kukunda mwana wavo mushure mekunge vagadzira girlfriend remurume wake, iye akabva pana Mwari akatanga kuita zvemaboyfriend. Hanzi zuva raakabvuma chikomba, hanzi takatamba tiri pasi pemusasa tichifara nekuti tainge tamuhwina. Strange things indeed they do happen in this world. Ivo vakati hanzi tinongomirira paunotsvedza kamwe chete, hanzi tinokukanganisira upenyu hwako zvekuti hauzombofi wakamuka zvekare, ende tinokutsika kana takutsika nejombo, tinokutsika nejombo rechisoja pahuro. Pakaipa kana vachikwanisa kudai kune mwana wavo wavakazvara. What more uri mutorwa naimi?